Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Moroi makadini linjani rakuzita ndinonzi Andrew Deshapa kazwai muri yeZimbabwe aiwaka ndaisa zvanza mwana omwera shumba makadini tikubatsirei pamaoko apa ndaisa zvanza zvangu kana imukawo tobatana pamwe chete ipapo siyalivingelela muli yeZimbabwe linjani siyalivingelela emakhaya lapho likhona sithemba liphilile impilo iyahamba amalanga ayaqhubeka esiyaphambili elami igama nginguThadiwa Nashe Khuthama umandlovu wenu ospecial tadzoka ku Drewmas Media's favorite hunting ground. Icho kwadi ativi pana. Tiri Rushinga. Rushinga. National Central Province. Now dzinoita kuti tirambe tiri Rushinga ndizo kuti now dzachadzipere. Adzipere. Kana tikauya kuno kwatiwa nenyaya yawana. Kubeka zigobhoza ngensuku amalanga wonke nje zebe sithuthuma indaba so ukuthi nasiziflatele akwenzi apa tanga tambopinda munzvimbo yemukumbura ndofunga matona tichibvongodza mukumbura asi mukumbura inopisa tikati ko tadi kumbotiza tidzokere kwedu kurushinga icho kwadi tambotiza suwa tichidzokera nemudharweni ndio iri kupisa futi mazuva ano iri kupisa singaiti zvinokudzana asi kudande uku dande kunenzara kune nharo mawani nhasi muri yeZimbabwe katauya nenhau tingati Muzukuru naSekuru Sekuru vanga vakuda kuuraya Muzukuru asi ndofunga chakaitika ndechekuti vanga vasingazive kuti Muzukuru zvaitwa usiku kaizvimudima chavaida iropa semafungiro edu yiko khona kuvalalele emakhaya kunzima sihlangana namhlanje zimbi indaba shumba zimbi kakhulu ngoba isihlobo nxa sezilwisana kusuka kube nzima asihlangana lesenzakalo sikakhulu lo mzukulu ukhulu usefuna ukubulala umzukulu egangeni kodwa ke ngokubona kwethu ukhulu ebengakwazi ukuthi uhlasela umzukulu wakhe waphomba ukuhlasela engazi ukuthi uhlasela bani ngemva kwesikhathi sebelwisana yikho lapha abona khona ukuthi kathi isihlobo sami ngumzukulu wami kodwa thina ngokubona kwethu sibona ngani isizathu kwakuyikufuna nje igazi because kana usiku ndokona ngokuthi athaka emandlovu time ndotozothi kozvandakurwisa muka uri mobva manyepedzera kutsvaka zvisiko kuti aiwa makunyara sezvo kana maonekwa zvinotongoita sekudaro ndochirongwa chatinacho muri yeZimbabwe regai titaure navakazviitirwa vacho totaura zvakare kana tawana mukana neakazviita wacho kana tamuwana tichamunza zvakare pachirongwa asi pari zvino regai timbotaura nanyakuparirwa mhosva yacho tinzwe kuti zvakafamba sei asi senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe to our YouTube channel Drewmas Media taking you to another level. Ndakukanganisa mauda kutaura mandikanganisa ndauda kutaura shumba munyarari taura ndipewo mukana valalele emakhaya manini ke sithi ukukhuluma lalabo abayehlelwa isenzakalo sona lesi sizwe ukuthi kwahamba njani bese sichasisele sithi ukukhuluma njalo lezakhamuzi sizwe ukuthi bayithatha njani indaba leyi sizwe ukuthi bayibona njani angakho ke singayenelisa sizamba ke siyekhuluma lo menzi wakhona sizwe ukuthi yena uthini
nxa singamthola sabe simletha ke kuhlelo limuzwe ekhuluma ukuthi kwahamba njani echasisa la esitshela ukuthi izizathu zakhe bezingezani injongo yakhe ibingeyani. Soroi ini ndinonzi Nori Yakabodzi ndinogara muvillage yokwaNombo Rushinga kumandarweni. Ndakasangana netsaona uri musi weSaturday ndichienda kumanyaradzo kwambuya vangu. Nayo yakaitika ndisati ndasumuka pamba ndakanzwa inini izwi richinditi ende mageza bute. Ndobva ndageza bute, ndapedza kugeza bute ndapedza kupfeka hembe. Ndakabva ndanzwa izwi radzoka zvekare. Ndobva randiti nini idyai sauti rimwe wanai pamunoisa muhomwe menyu nomabhegi menyu. Panguva iyoyo ndikange ndada kuzvitadza kuzvigamuchira. Ndobva ndaudza muroora wangu wanga ndinaye musi Saturday iyoyo. Ndobva ndati ini ndozvandaudzwa. Muroora wangu akati atizviite izvozvo tete. Ndobva ndamupawo tese ndobva tatakura sauti riya. Tatakura sauti riya ndobva tarongedza asi kwanga kuri kuma past 7. Ndobva tatanga tichifamba. Tasvika tichinofamba takasvika pakati tisati tasvika pasango takatanga kusangana nevakomana vaviri. Vakomana vangu vakabereka masechero asi hatina kuvaziva nokuti kwanga kwakati svibei kuma past 7. Saka tafamba takabva takangonzwa miri yedu bva tangotanga kutarisana tiri pakati penzira. Saka patikangotarisa nomuroora wangu ndobva tacheuka kumberi kwataienda. Pataicheuka kumberi kwataienda isusu takaona munhu achifamba akanga akapfeka chishoti cheblack nechibhache cheblack. Munhu uyu panguva hatina kumuziva. Munhu akafamba pakafamba paada kusangana nesu kuma past 7 akabva akanhunga dombo rinobva ada kundipotsera naro dombo iroro. Ndobva ndamudzipa. Pandakamudzipa ndobva ndati ko ndinofireiko ko iwe ndiani kuda kundiuraya. Saka panguva ndobva ndati ingowani ndikamboi. Saka ndakabva ndada kumubvuta kuzasi kwake uko. Ndobva ndakabva ndamudzipa ndobva ndamusvetukira. Pandakamusvetukira inini pakadaro ndobva tatarisana kati ingowani iwewe ndiwe kamuto wani asekuru wangu ko uda kundiurayire nasekuru munoda kundiurayirei. Saka panguva iyo ndobva taregedzana. Patikaregedzana ipapo ndobva adonedza dombo riye pasi. Pakadonedza dombo riye pasi akafamba nhano dzinoita 2 step. Pakaita 2 step ipapo ndobva ati ndangaida kunhonga nhekwe. Ndobva ndati nhekwe ipi uri mupostoro wokwamugodhi. Ndobva takutanga famba takunetsana. Ndobva ati ndinomazuva ndichienda kumaini kwenyu. Ndobva ndati ko kumaini kwangu muri kutsvage izvo zvita semune manga mauda kundiuraya. Kumaini kwangu kunogarirwa kune vanhu. Saka imi kuri kuti mukutsvaga vanhu uda kuuraya here kumaini kwangu. Saka panguva ndobva ati ndinomazuva inini ndichibva kuMozambique. Ndakabva kuMozambique ndokwandakabva kuno n'anga iripo. Ndikasaka n'anga iyoyi ndeyakudze kuti muda kundiuraya here samabida kundiurayirei. Saka panguva tikabva tatanga kunetsana pasango paita kunofamba. Saka patanga takungofamba vakanga ne mumwe wavo akanga wane anonzi Steni. Saka Steni uyu akanga angari pachidombo ipapo isisi hatina kuziva kuti ndisteni. Kuti tizoziva kuti ndisteni murooro wangu akabva ati pane mumwe tete pano munhu akagara pasango apa. Saka Steni ndobva ati ko makita sei akubvunza sekuru wangu waye ko zvazofamba sei mazeita sei. Sekuru wangu ndobva ati imbomirai ndichadzoka ipapo wakudza mukomana kuti ini ndiri kudzoka mhei manje pano mukomana ndoda kuona munhu uyu. Sekuru wangu akandiperekedza kusvika pabhoro havana kuzokwanisa kusvika kwataienda. Ndokubva vadzoka sekuru wangu wabva batana ndokubva batana nomukomana uyu. Ndonyaya yakaitika muri yeZimbabwe. Sekuru wangu inini vaida kundiuraya mwana wanzvadzi yamai wangu tatenda. Vaiti vada kukuurayira ichi. Panguva iyo havana kutaura kuti vaida kundiurayira chii.
Saka pane makazokwasa here kuzvitsvaga kuti chaive chii? Nhau iripo ndeyekuti isusu ndakazoenda kwaSabhuku. Ndaenda kwaSabhuku ikoko, Sabhuku wabva ati akuti nditonge ndiri ndega zvite praviti muri woukama. Ndobva vaunganidza vanhu. Vaunganidza vanhu ipapo ndobva ndatanga kutaura nyaya yangu ndichiekita. Ndakaekita maekita ndakaita ndikati pamusoro ndoda kuekita muchiona. Saka ndakaekita nyaya iyoyo. Saka kune vamwe ndobva vatanga kutsanangura ndobva nzi ngawakumbire ruregerero. Asi pawakabvunzwa kuti shoma makazvipfeka here izvi mbatyedzi. Wakati hongu nanga ndakazvipfeka. Asi naisingade kurai ndada kunhonga nhekwe. Chakatanga vanhu veZimbabwe kundiuraya kwada kundiita nhekwe yakazouya pechipiri nokuti sekuru vakanga vakunyara. Iwo vaive nayo here nhekwe? Nhekwe ndakaiona ndikangona chinhu chebreki nhekwe vakanga vanayo. Iwo ari mupostori? Iwo ari mupostori kwaMugodhi. Saka toti vaidi? Ini ndikuona vaida kundiuraya nokuti vakazotaura nyaya yekuMozambique. Saka makatorwisana stereki? Takaita chinguva here nokuti ndakaita nguva ndakavabata ndakavadzipa. Ndobva ndazoti manje ndakuzoi ndimi sekuru wangu Kamuto. Saka munoda kundiurayirei? Saka pekutanga pamamusina kwaziva matongo akaita sei? Vanga vakapfeka zvinhu zvobleki vachiuya hatina kuita vaziva. Waiva usiku? Vanga uri usiku kumapasti 7. Takazozivana nokuti ndakanga ndavasvetukira. Ndakaita kuwasvetukira. Imi musati mavasvetukira chii chavakatanga vaita kwamuri? Vakatanga kunhonga dombo, vakafamba ndobva svika nhonga dombo, ndobva vada kundipotsera nawo. Ini ndobva ndavasvetukira ndikati, ko munoda kundiurayirei amai vangu? Ndiani koda kundiurayeyo? Unoda kundiurayireiko? Ndobva ndavadzipa, pandakavadzipa ndobva ndakazoti ingwani ndikamuto asekuru wangu mwana wanzvadzi amai vangu saka muda kundiurayirei. Ndobva vakabva zotora dombo iroro nditori ndinaro mhuri yeZimbabwe ndinaro ndakarichengeta. Tirione. Dombo racho ndiro riri. Imimi mataura kuti mainzwa izwi richikuti takura sauti shandisa bute. Munosvikirwa here? Hongu ini ndinosvikirwa uye ndinoprofita. Munoita zvese chivanhu nechipostori? Amen. Alright. Saka zvichireva kuti munoshandisawo futi bute. Saka avo mupostori vaigona kunge vaine nhekwe zvichireva kuti vanoshandisawo futi bute? Ndisingazivi zvangu iwo kuti ranga riri bute here kana kuti chichanga chichaunga nacho. Saka vadzimu venyu vakakurwirai kapa? Aiwa, vadzimu vangu vakandirwira, vanhu veZimbabwe vakandirwira. Vakandirwira uye futi hapasi pokutanga ndichisangana nechitiko chevanhu vanenge vachida kundiataka vachida kundiuraya, asi ndinge ndatozwa pandinozofamba ndinge ndatozviudzwa kudhara. Tichifamba tichinzwa nemakuhwa tanzwa kuti munouchika. Ndeapi matambudziko amunobatsira kuvanhu? Inini ndinouchika, ndinoita zvakasiyana siyana. Ndinotanga ndaenda pakrawa. Ndaenda pakrawa ndinonamatira vanhu. Ndanamatira vanhu, ndikakunamatira inini dambudziko rako rinondiudza kuti rinoda chiprofita here kana kuti rinoda chivanhu. Ndaprofita kudaro rinondiudza kuti aiwa iwewe ita izvi. Inini izvozvo ndozvandinoshandisa. Ndinouchika, ndinorapa gomarara, ndinoita zvakasiyana siyana. Ndozvandinorapa. Tinoda kuti tizvinzwe zvakasiyana siyana nekuti ruzhinji rweZimbabwe kune vanoda kubatsirwa. Saka tichida kuti vazive kuti ndezvipi zvamunobatsira. Inini ndinobatsira mhuri yeZimbabwe, ndinouchika, ndinogadzira dzimba kune vanorohwa nezvinhu, ndinorapa makumbo, zvakangosiyana siyana. Ndinongoti zvakawanda zvinongoda munhu izvozvo ndinobatsira asi handirombese. Ko vaya vanenge vabirwa zvinhu munokwanisa here kubata mbavha? Izvozvo handiri kukunyembera izvozvo. Asi akauya inini munhu akauya akabvisa tsambo yake, tsambo iyo inondiudza mari $5 inondiudza kuti munhu akabirwa nanhengi nanhengi. Ndikatomboita vamwe vanhu shuwa vakatozobata mbavha dzacho vanga vari vana vadiki vechikoro vakatoziva nawo pano, asi tsambo iyo inenge yandiudza ndindinhengi. Kana ndisina kupuhwa matare iyayo aiwa mari yako ndinokudzosera. Zvakaoma zvinoitika munyika, asi inini patadzoka kunhau yedu, mubvunzo wangu unoti kuti vanga vachida imimi here kana kuti munhu aitongoda kuuraya chero munhu waanenge aona? Inini kuona kwangu ndikuona kunge vaida kungouraya chero munhu wawaona. Nokuti Kosei vakazoataka imimi vasina kuataka murora wenyu wamaifamba navo? Inini ndiri kuona kunge nini vanga vane chinangwa neni. Nokuti sekuru vane maini, inini ndine maini. Saka nyaya iri pamaini kuti yenyu maini iri kubudirira yavo haisi kubudirira? Inini nokuona kwangu nokufamba kwavakazoita ndakafamba kuMozambique kurati nganga ikatovaudza kuti pana amai ava pamaini pane chinhu apa.
nokuti dombo rakanga rakananga inini. Imimi ndima kaenda kuMozambique. Sekuru ndo vakaenda. Saka noti pandanoda kuedza kunzwisisa ndepekuti vangavi venga vakagarira imimi chaiye here kana kuti vaitongoda chero munhu wokuti vakwanise kuita mishonga yavo. Inini ndiri kuona kuti chero munhu nofunga tikazongosanganawo. Inini ndiri kutoti mhuri yeZimbabwe vaingoti chero munhu. Ndoda kutaura chokwadi nokuti chero munhu. Zvokuti imi makatozoyamura vangadai riri rufu rwomune. Vana vaviri vatakasangana novakomana hatina kuvaziva asi vakatiswedza kuti maswera sei takadaira. Vakomana vaviri vakabereka mabhegi yavo masechero yavo takapesana navo. Tichipesana navakomana navo isu tichibva tabudikirwa pachikona ipapo. Sekuru andopa vakauya vachimhanya vakasvika vachifamba inonzi fast track yekuti munhu anenge achifamba angasina nguva yekumbomirira chimwe chinhu kungosvika nokunhonga dombo nokubva toda kutondi panguva iyoyo inini pandikabva ndasvetukira so munhu ini ndanga ndaudzwa navadzimu wangu kuti pane zvauchasangana nazvo asi uchazviona asi zvichashaya simba. Vanogara kure zvakadii sekuru wenyu? Sekuru havasi parefu vari padhuze dhuze. Aiwa maita basa. Aiwa tatenda. Pamusoro imhuri yeZimbabwe patakazonzwa nyaya iyi muraini medu takanzwa kutya nekuti tine vana vanoenda kuchikoro maECD nevamwewo kubva kumagrade 1 vanoenda kuchikoro saka tanga taakutotya kuti vana vanoenda sei kuchikoro apa munhu wasabhuku munhu anozikanwa nevana saka ndo nyaya yakatishungurudza zvakanyanya. Mhuri yeZimbabwe maita zvei? Sekufunga kwenyu munoti vakaatako ava ndo vaifanirwa kuatakwa here kana kuti munoti munhu yanga atotaimira kuti chero munhu apfuura obata oataka ende zvakare aataka zvekare vachida kuzodina nezvavanenge vaita zvachona pamunhu? Inini sekuona kwangu vanenge vaida kuataka chero munhu nokuti amai ava vanga vasina kuvaudza kuti vane kwavari kuda kuenda. Saka vanhu vanenge vainga vachitoti chero munhu atabata usiku huno tinogona kungoita something. Vongouraya vosiya zvakadaro kana kuti? Kusazoziya pakuuraya apa. Asi zvinosumboitika here kunoku kuti vanhu vanofa nenyaya dzevanhu vanenge vaida kuromba? Kwakafa murume 1 akaita zvekuurayiwa. Maprazuku. Vakabatwa here mbavha dzai? Ipapo ndo pasiri kunyatsoziva. Okay. Pamusoro inini ndinonzi Baba Kahondo. Ndiri mudzimai wamaifuro anova Nori Yakabodzi. Muri mudzimai akati murume? Murume wachona. Alright. Nori Yakabodzi. So nhau yakaitika iri wanga uri musi weSaturday. Musi weSaturday uyu madzimai aya aienda kuguwa neambuya wangu vanova mai vanonzi mai Kabodzi. So vachienda kuguwa vakafamba vakundosvika minda yekumberi uku takunosvika kunonzi kwana Dzvere kumunda ndipo wakati vanzi takasangana nevarume vakomana vaviri vadiki asi vaifamba vachibva uku vachidzika vachidai. After that ndo patakazoona murume akangonyuka from Norway tapa chikomo icho. Saka aiwe achifamba zvaiwe achifamba manje ndokubva tatisiso ndobva akauya achita ane speed asi sisi ndobva tamira hatina kuda unyaya kuzofamba tabva tangomira panzvimbo iyoyo kuroti kwaiko kwakati svibei zvakwene. Saka asvika akabva anoita sekunotasumudza dombo ndobva atoita anopotsera kunonanga vanova mai Kahondo. Saka mai Kahondo ndokubva vati ko chii chiri kuitika pane munhu ndofunga ndobva vanosvetuka ndobva vanomubata ndobva vanomubata murume uyu pahuro vanomubata pahuro murume uyu handizi kuti chii changa chaitikawo ipapo vanomubata kudaro ndobva vada kuedza kuda kunomubata nhengo dzekupasi vanomusvikira padhuze ndobva vamuziva kuti kwenga ndisekuru wani kamuto ko indava ko zviri kumbofamba sei. Murume uyo akati ko muri kungosvika zvenyu ndanga ndadonedza nhepo yangu panapa kuti adonedza dombo riye papi manje aisa dombo pasi
kanza ndadonedza neko yangu panapa handu yandiri kutsvaga kudi apo kwangu kwasviba. Saka madzimai aya vakatora kuda kuti ngatienderere mberi nerwendo rwatanga tichienda. Saka vaendera mberi nerwendo rwanga vakati fambei bijani. Ndokubva vaona umwe mukomana akaonekwa namai Kabodzi anonzi Steneri Chivirambeza, anga ari munhu asi pedombo akagara pamusoro pedombo. Saka ndobva watanga kukurukura futi nani naiye baba anenge kine akamuta wachona wakutaura naye kuti ko inda vasekuru muri kuenda kupi, ko zvakufamba sei, makuita sei? Kanza no ndiri kumboperekedza vanhu vagara ipapo ndiri kuya manje. Saka ndobva varamba vachikwidza vachiita sei vachienda kunosvika avasvitsa kuchibhorani chinonzi chepakapitawo pamusoro apo ndokubva adzoka. Saka after that adzoka mangwana yacho inini ndakanga ndiri kumaini kupasi kwananga ndiri uko ndokubva wauya kunoko wakazodarikira uya kumaini kwananga ndiri. Vasvika kumaini ndopakandodza kuti baba mwana handizi kuti chinhu chaitika. Pane murume anonzi baba agapa munomuziva Sekuru, ndisekuru wedu. Saka andisimudzira dombo asi wakanga huri usiku. Mushure mekungoti ndizomuziva ndasvika naye padhuze ndamubatawo pahuro takukakaridzana. Ndobva ndada kuda munhonga nhengo dzekupedza kupasuko tine atezvara wangu tiri kumaino. Wo ndo zvanga zvaitika zvikanzi ndo zvanga zvaitika. Saka todii tikati no zvotochiita nhau ngatitenge tachinoizivisa kuna Sabhuku. Iye ndi Sabhuku futi. Saka panomwe second Sabhuku tikati anodza Sabhuku tinyatsonzwisisa kuti chokwadi chake chakanga chiri chinangwa chake chakanga chiri chekuda kuita sei, chakanga chiri kuda kuponda munhu here kana kuti chakanga chiri chei. Zvikanzi naye alright nanatsano aya zvina kuipa. Ava ndopa wakasimuka vabva vanoenda kunotaurira vasabhuku vaya kuti vasabhuku ndonyaya yakanga ndaitwa musi weSaturday kumasukuru kupanero. Saka ameno mati todii tangoti tikuzivise kuti kuudze. Zvikanzi zvazvinoita manje zvaita sotofimimi paukama tiri paukama pamwe chete, asi chandingaone chimwe chinhu chakanaka chamungaite ndechokuti ngatikokorodzanei tese pamwe chete naiye agare pasi timubvunze anyatsotsanangura nhau yake yaida kuita sei, yaida kuita kuti akanga aine chinangwa chei. Saka so kubva ipapo ndokubva abvunzwa zvikachinzi imi mamai ekitai semaitiro yaakaita sei, yakaita uri usiku, zvishuwa vakaita semaitiro yavakaita uri usiku vari pamwe chete nemuroora vavo. Akabvunzwa kuti iwewe wakanga wakapfeka nhumbi dzakaita sei. Ndakapfeka worksuit but yanga ine rebel apa, ndo yanga ainayo wachitanga kutsanangura kuti akanga akapfeka worksuit yanga ine rebel apa, ane chishoti cheblack chakadimburo chiri kaperera. Zvikanzi iwe wakanga usina kuzvipfeka here zvinhu. Zvikanzi chokwadi ndo zvandanga ndakapfeka. Zvikanzi right, nhau yako iri kutsanangura newa uri kuibvuma here. Iye akati sezvo vari kudaro so ndinongoti ndiri kukumbira ruregerero nezvandakaita. Saka so zvadaro ndokuona kuti atezvara wangu nemadzisabhuku vashona vakati nhau yaitika, asi manje taisa motikana tuzviona maita sotofu magara paukama. So zvamagara paukama iwewe wochiita kutochiita futi kana zvichiita chigochinzwisisana naamai ava nokuti ndo wakatadzira. Muwirane naamai vapi? Muwirane naamai ava. Vanova ndiwo muzukuru wako. Ndinofunga nhau yake murume uyu sekuudzwa nekuona nezvaiitika haana kuda kuramba nyaya yake, akabvuma nyaya yake nenzira yekuti akabvuma kuti ndakumbira, akazogara pasi akati ndiri kukumbira ruregerero vazukuru wangu nezvandakaita ndiregerereiwo. Ndofunga ndiwo aya mazvo. Haana kuda kutsanangura kuti chinangwa chake changa chiri chei, kunyatsobuda pachena kuti chinangwa changa chiri chei. Kuda kubuda pachena chinangwa chake haana kuda kutsanangura, asi nekuzongoonawo kwekuongorora kwenyaya kwevanhu semaonero kuri kuti pamwe either ways pane zvanga achida kuti aite kuna amai api, kuna amai ava, nenzira kuti kwanga kanga huri usiku usingaoneke kwakatosviba. After that abva ipapapo nhau yachingobva mukutsanangurika aenda kumba kwavo. Ndikuti ane madzimai vatatu, mumwe mudiki ari kuku, 2 vadiki vari kuku, kuhana mukuru wacho ndiari kuku. Ndokubva aenda ikoko takazongonzwa kuti nemukomana uya futi semusemo wanga naye padombo uya uyu anzi ndiakamutakanura patambo ataura kuti anzi anga azvisungirira netambo. Saka mukomana wakanga ainaye ndiakanzi akamuita sei futi akamusunungura futi netambo yepi, netambo iyoyo. Chindobva tangosiyawo zvakaita sei, patangosiyawo zvakadaro.
ndonzi Jennifer Gunde. Chiitiko chikaitika chitikazondonzwa kuti ndochaitika. Saka pakazobata mudzimu pano. Ndokazotaurawo nezvopaumba pangu kuti hanzi ndiye akapisa dzimba dzangu ndine dzimba dzangu 2 dzakatsva. Saka ndinenge ndichitoti iye manje ndiye akaita sei apa ndikutonza kuda tapamidza futi kuda kupisa dzimba idzodzo. Saka sekufunga kwenyu chikonzero chakaita kuti aite zvakaita. Ndinoona kuti tima chete munhu wacho haadi kuona umwe munhu ano zvinhu zvake. Mweya wanayo ndo diabolos. Twapo maruza tisima sabhuku yemuno nyaya yakaparamurwa nemwana wamukoma nemuzukuru mwana wehanzadzi vaenda kunyaradzo vakapitawo ndobva vasangana nemuzukuru mwana wehanzadzi ari mwana wedu zvinzi pasange ipapo akanhonga dombo aida kupotsera pavari vatodhumana. Muzukuru ndokubva avhunza kuti ko sekuru chichaitika kwamuri mimi kuda kundidai. Saka saizvozvo muzukuru uyu kadzi zvakatomuroesa hana kuti pane zvamakuda kwandiri taurai chokwadi. Saka chokwadi chacho hachichatsooneka kuti chakamira sei kuti akazviita here kana kuti hana, asi chokwadi chatiri kuona ndofunga hana chapupu vanga varipo vakataura kuti shuwa akazviita. Purazi mukomana yari kunzi akazombofamba ayambuka mamhiri dzemakungwa idzi dzichibuda mahwitinesi acho akanga aripo akatotaura kuti iwe ukanditaurira kuti zveshuwa ukaenda mhiri usade kuramba. Nezviwa ndipo patakagumira panyaya idzodzo. Mukomana iyoyo abva ipapo anga akuda kuzvisungirira nenyaya iyoyo akazosunungurwa nevakanga vamuonawo kunesi jo sezvo muzurukadzi uyu anosvikirwa nasekuru. Hanzadzi yacho ndiye akazotora mari kunoti aiwa zvapera pachikama vana asekuru nyaya muri amai nyaya yaperera pano. Mukomana uyu tikazombunza ramangwana racho akati inini kwandiri haina kupera. Tikati kana iwe yanyaradzi uchadii panyaya iyoyo. Nanasi ndidzo nyaya dziripo dzakapera. Iye nyakuda kuponda wachari kuti haina kupera. Ndo matsanangure ari kuita iye mune chokwadi. Nzi Dokazi Mugambiwa. Takabva pano tichienda kunyaradzwa kwakapitawo. Taenda kwakapitawo atetoka nditi chi. Iwe munoora. Iwe tite sei tigeze bute. Nokutsvaga unonzi mupukura. Tisene tichasangana muedzi kupi kwati kuenda. Shuwa vataita izvozvo. Sevabiyangu vanoratidziwa. Vatatora mupukura nokugeza bute. Vatafamba, vatabuda. Vataenda. Tafamba. Tasvika apo pagravel apo pamudhunduru kwana ningene kwana dzvera. Saka kusvika katikaita. Isi tikazondoa tichifamba kudai so. Kandidiariwo ndikamutora kundurairei. Unandikundurairei. Wakata chitutsi. Wakata chitutsi kwako. Wakapopotana. Akati baiza, akati baiza batiperekedza tisu. Tukienda. Patasvika pano pazhangaja panodombo so. Patano shamwari yawanga nayo. Zvikanzi ko ndoipika yewe. Zvikanzi ndikudzoka masana ngendimbosvika apo. Batiperekedza futi. Svika pabhoro. Ndopakatenera. Ndomaonera ndikaita. Muri yeZimbabwe ndofunga ndicho chirongwa chatakupai zuva ranhasi. Mainzwa sei ndau iyi Madhova? Panotinetsei shumba paukama apa zvakawanda zvikuitika paukama hatisi kunzwisa kuti chii chiri kutora nzvimbo. Valaleli vemakaya nditemba libonileke uhlelo adesi luphathelelwe namhlanje asazi ukuthi lina lithatha njani indaba yangikhona lithi kuhamba njani kahle.
naizvozvo muri Zimbabwe kana takwanisa kubatana nababa vacho vari kupomerwa mhosva aiwa muchaona tichizovaunza pachirongwa chinotevera asi anga ari mafaro edu muri Zimbabwe kuti tinge tichitandara nemi muzuva ranhasi naizvozvo ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba asi mazuva ose tinokukurudzirai kusubscribe to our YouTube channel yeDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga